Maskata kanaka varanda veZimbabwe. Dzave nhau dzaBreak Vet. Nhasi episode 23 iri kutaura nezvemasimba apresident ari mubumbiro remutemo redu renyika reconstitution. Svondo rakapfuura iri. Fidza nenta achirwara neflu. 4 days ndisingaende kubasa zvangu. Ndakaswera ndichiverenga bumbiro remutemo redu. Ndakaverenga kairi kese. Chikonzero chekuti ndidzokorodze kuverenga ndechekuti ndakatoshamiswa nezvandakaverenga pakutanga. Ndikati pamwe semunhu asina kuzowanawo maB kana maA pachirungu, pamwe pane zvandatadza kunzwisisa, ndikati regei ndiverenge zvakare kechi2. Pakuverenga pechi2 nekurwara kwandanga ndichiita mubhedha mangu, ndakatoita zvekutodonha pamubhedha nezvandakaverenga ipapo. Apo bumbiro remutemo redu ngatisakanganwei kuti rakanyorwa nevanhu 2, nejunta neopposition, vakawirirana vese nezvakanyorwa mukatimo. MuZimbabwe tinoziva kuti tiri kutongwa nejunta, tozviziva. Asi pandakapedza kuverenga bumbiro remutemo redu, ndo pandakaona kuti Zimbabwe ine dambudziko guru. Bumbiro remutemo redu rinopa masimba anotevera kuna president wenyika. Chitombogarai pasi zvenyu nekuti chilisti chacho chakatowanda. Pokutanga, number 1, vanosarudza maministers ose. 2, vanosarudza madeputy minister ose. 3, vanosarudza vamwe vanhu 5 vasiri muparliament kuti vaite maminister kana vachida. 4, vanosarudza maambassador nemaconsular diplomatic reps ose. 5, vanosarudza attorney general. 6, vanosarudza chief justice, deputy chief justice na judge president of the high court nemamwe ose majudges munyika. 7, vanosarudza vanhu 5 mukomiti rine vanhu 7 rinonzi civil service commission. 8, vanosarudza mapermanent secretary ose. 9, vanosarudza commander of the defense forces namageneral ose. 10, vanosarudza vanhu 6 mukomiti rine vanhu 7 redefense force service commission. 11, vanosarudza commissioner general wemapurisa. 12, vanosarudza vanhu 6 mukomiti rine vanhu 7 repolice service commission. 13, vanosarudza director general weintelligence. 14, vanosarudza commissioner general of the prisons. 15, vanosarudza vanhu 6 mukomiti rine vanhu 7 reprisons and correctional services commission. 16, ndivo vanobvumira kana kurambira vanhu vese vanosarudzwa kutungamirira kana kupiwa mapositions muZimbabwe Electoral Commission, muZimbabwe Human Rights Commission, muZimbabwe Gender Commission, muZimbabwe Media Commission, uyezve neNational Peace and Reconciliation Commission. 17, vanosarudza vanhu 8 mukomiti rine vanhu 9 reZimbabwe Anti-Corruption Commission. 18, vanosarudza prosecutor general wekuNational Prosecuting Authority. 19, vanosarudza kana kubvisa vana mambo nemachiefs vese munyika kana vachida. 20, vanosarudza vanhu 7 mukomiti rine vanhu 9 reZimbabwe Land Commission. 21, vanosarudza auditor general wenyika. Ndozvandakaverenga mubumbiro remutemo redu reZimbabwe. Pamwe pataona dzimwe dzandatotadza kuverenga zvangu zvakanaka, pamwe zvichorimo. Asi pamusoro pekusarudza vanhu vese avakava, pane mamwe masimba anopiwa president. Rokutanga, vanogona kushedzera state of emergency chero nguva yavanoda ichilasta for 14 days. 2, vanobvumirwa kuendesa masoja edu kuvatuma kuhondo kwese kwese kwavanenge vachida. 3, vanogona kushedzera maelection kana kuti referendum chero nguva yavanoda. 4, vanogona kusarudza vanhu vese vokupiwa maaward kana kuti kupiwa mahonors. Vaive vanonzi akafa anopiwa national hero status, ndipresident vanosarudza izvozvo. 5, ndivo chete vanobvumirwa kusaina matreaties namamwe maagreements anoitwa nedzimwe nyika mumabusiness nemamwe madhiri anenge achiitwa ikoko. 6,
ndivo chete vanobvumirwa kuregerera vanhu vanenge vatongerwa kuti vagare mujeri kana kuti kudzikisa makore avanenge vatongerwa. Saka vanogona kubvisa vanhu vezanu kana kuti vanhu vejunta vanenge vaponda vamwe vanhu mujeri. Saka tiri kuona kuti pane munhu umwe chete anonzi president ane masimba ese aya. Ko sei zvakadaro? Ngatisakangana kuti bumbiro remutemo rakagadzirwa rikabvumirwa nemain opposition party yedu. Saka sei opposition yakabvumira kupa president masimba akadai? Asi vanga vachitemba here kuti muna 2013 vachakunda muma-elections nokuti masimba ese aya avawirirana nawo vachazopiwa president wavo? Kana kuti vakangozvipusira zvavo zvekuti havana kuona zvatakaonawo isusu vana tsuro zvedu? Asi kana pane vamwe vakabhadharwa here kuti vangobvumirana bumbiro remutemo rakangodai so? Zviri pachena ndechekuti bumbiro remutemo iri rinopa masimba akawanda kune munhu umwe chete. Munhu iyeye anotoita nenyika kunge zvaanoita nepamusha pake. Pamusoro peizvozvo tave kuona kuti coalition yatiri kushedzera iyi, kubatana kwemapati, taakuona kuti sei zvisiri kuitika. Hapana pati riri kuda kusaita president wecoalition nekuti vanoziva masimba anopiwa president. Zvakangofanana nekuti president wecoalition ka mukasarudza president wecoalition, president iye anotosarudza 80% vashandi mugovernment. Ndo zvazvinotoreva nemasimba anenge apiwa president. Saka zvinonetsa kuti vanhu vabatane pacoalition, especially panyaya yekusarudza upresident kana pane masimba akadai. Varanda, tsvagai kuti muwane bumbiro remutemo renyu kuti muverenga mega zvandataura izvi. Kana muchikwanisa, gadzirai mamwe macopies mupe vamwe vanhu vanenge vasina kuti vaverengewo. Taurai kumapati enyu, vaya vari mumaparties. Taurai, bvunzai vanhu venyu, maleaders enyu kuti sei president ane masimba akawanda kudai? Sei makabvumira kupa munhu umwe chete masimba esa? Pati yenyu ngaitaure nezvazvo. Uyezve kana maakugadzira manifesto yenyu yekuma-elections, manifesto iyoyo ngaisimbire kubvisa masimba iwayo kubva kuna president. Ngatiwiriranei, masimba apresident mubumbiro remutemo redu reZimbabwe anyanyisa. Toda kuzvigadzira. Speak, act, ask, tisu macitizens acho. Ndo panoperera nhau dzaBread Mbed dzanhasi. Kana mafarira zvandataura uyezve motsigira zvandataura, please pane mamwe mavideos aripo paYouTube nemamwe paFacebook ose zvavanonzi Bread Mbed. Ndatenda. Thanks.